Ndiwa musha we makomedi Uchinge wasu wak smaila Pano pane fuu bagage Yehudi ungo gara uchifairwa Zino kupa jese Baba alie zae mwanangu Amai Uchituona tatungamiza na kudaiso mwanangu ka Ina wea anjazi ya kwei paida Kana uchatondela paya Iweo weka Nduenya kutaura kuti mama Kana hili school fees ya paida chile grai kunezekana nayo Ininti ndi chapatari Asi susu Pese panofu wa shukuru Tinututanga tatitu ye panapa Kuti iwogo zubatara school fees ya anjazi yako Ya wakata ura weka kuti iwewe ndo uchango uchipatara Sakata wewe kuzokuvunza kuti ipapapa mwanangu babani zai Uru kuita zvakanaka here zvekuti isusu ndisitinofana kutokufungiza kuti school fees yakuda kubhadharwa Uru kuita zvakanaka here Mainyaya muri kutaura ka yandoomesa mate mukano Nekuti inini patem pega pega murora wenyu ndinomupa mari sendera mwana mari yechikoro abhadhariwa adzidze Saka mai mimi kana muri kuti mimi mwana asi kubhadharwa school fees handichazive kuti muri kurevei ini amai Nei baba netsai inda muchida kungondikandira nyoka mhenyu imini Maria muri kutaura kuti munondipa inini ndeipi mufunge zvenyu mama kana bamunini pana baga patori nenyaya hombe iri kugara ichingoitika mwana wenyu uyu mama ka asi kurara mumba munomu ndikada kumubvunza inini kuti nai unenge warara kupi anotanga kundiropa chero mungatarisa ziso rangu iri mama muri kuriona rakatotsvuka ndiye akatondidhokonya iye iyoyo saka ndikushaya kuti nyaya yemari ari kutaura akambondipa ipi isusu tichirara nenzara mumba munomu Pamusoro mukomana amai ngoro taura chokwadi chakafukidza dzimba matenga nhau iri panapa tatoona kuti tikada kuti titaure nezvayo ka patopedzera pakukandidzirana makunun'unu nemaudzamoyo saka ini chimiro chandaona chiri panapa ndechekuti patori nenhau itoripo hombe inoda kuti igadziriswe saka ini nhangu mukomana kandirikungokumbira kuti kana muine mari ka mungotipa mari todzokera zvedu kumusha tonobhadharira mwana mari yake yechikoro akwanise kupfuurira mberi nedzidzo yake zvakanaka iyi nhau igagai mozosara muchiona kuti ingagarirwe pasi sei nekuti ndikuona kuti tikati tiigarire pasi izvezvizvi ka netange tava kunotungidza moto womba menyu mwana wamai wangu mashoko wataura akanaka asi ini zvandaa kuita ndichakwanisa kupa cash in hand ndakuda kuti paida adzidze kunoko ndichimubhadharira ndega mari yacho yeschool fees ndione kuti tsoro yangu inofira papi hamena amai izvazvo zvakamira sei ipapo mwanangu ka aiwa unenge wagona mufungi unenge wagona baba anetsai handidi kukunyepera mwanangu unenge wakuitawo kuti hanzvadzi yako ka imboonawo kuti upenyu hwemudhorobha hwakafamba sei aiwa awaita hako mwanangu I'm sorry, Gogo. There's no problem with the data for young points. I'm not sure if I'm going to go to the coffee and get some more food. Netsai. Data for your garry bag. I'm going to assume you're all with a man, you're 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 a man, Adamu kwa ndizunza kuti na sita zita achi Leza mangu muu pafuti na maasemi zata kuwa na se Daira phone yako, kana hari mkuma nadao kupa mabuku Ayo, shaka na chidaira wise pala utitinzi kwa Dati nda shantuku tarawani kuti isiko meti yangu Do zita nae Saka, arungu da chete maasemi zata Pana hapo shaka wanda shantuku da mbu taura nae Tika mbu taura nae ndu vanda tuto kamba mno Ata mfone tawa wise pala uti Elo? Elo? Dribo. Uriba Daniel. Ameno masina atikashandisa ka mse Sunday akasara acho akamapfekera musofa ka ini ndasina kutakura ndandasiya pa din saka tongoshandisa iwao Alright iripo uya kondiri ndega mumba kasika nongosikongovura yako gate zakavhurika unongopinda ndiri sitting Ya alright iripo saka pano sizotirikuitira pa sofa here kana kuti pa carpet but I think pa sofa bari goma Papa carpet All right
Don't go to Shandy's papa.
Ava nekwasho wawo pamwe vanotombohombera nausiku kana waenda kubara. Vanozivana. Chinokupa kuita uchwingiri kwautadza kupapotera mwana wako chikwe iye. Chii? Nawo nechokwadi iri pano pamukoma kanje kuti mwana uyu vava asi wenyu muri wamurega tsvaga mari mwende kana nachire pavanonatso hongora ro. Mwana munoona asirieni. Chii chikupoti vanyarira mebhura. Kana mwana ari wenyu chaiye. Babu ni ipapo muti achokwadi. Maina mukudza kuti too much talkative. It's opportunity. Kana mwana Ima mbio kwa mbala! Anzi ima maniwe! Katika! Nei! Ya noisi na kukwata mbura zintwa! Stupid! Asine ta mzuguru uneshwiti! Katika! Kona ane chifone chinege chifambri! Na awe niki, ose! Kuta tuone chifone chifone! Oba oba! Yeyo kafone mbate! NB, do you know that TV? You're the one kind of